Aiwa, tinotenda hama. Ndinotenda hama dzangu kundijoina nokubatana neni chirongwa chino chatinokuunzirai. Ichi chino chirongwa chitsva, new series yatiri kupinda mairi. Ndingati dingindira racho ndiro rinoti Ibvai pamaArtari adhiabhori. Atari adhiabhori ndiwo maArtari aSatani. Atari ndiyo nzvimbo yokupira. Naizvozvo imi mungandibvunza, imi munogotaura kuti tiri pamaArtari adhiabhori. Tichipira kuna dhiabhori zvinogoitika seiko? Kuve paArtari yadhiabhori unokwanisa kunge uchidyapo. Kuve paArtari yadhiabhori unokwanisa kunge uchinzwa zvinoitikapo. Kuve paArtari yadhiabhori unenge uchikwanisa kubata zvinoitikapo. Kuve paArtari yadhiabhori unokwanisa kunge uchidhipenda nezvinoitikapo. Kuve paArtari yadhiabhori kupatisipeta, uchibata zvepo directly kana indirectly maArtari aSatani. Handisi kutaura kuti maArtari aSatani aya akavanzika, kwete. MaArtari aSatani atinawo munyika, zvikukutu zvatakanga tisingaone pakukura kwedu, zvazara, zvapfumbira, zvotozikanwa nomunhu wose, zviri kutoparadzirwa nokusimbiswa, kutopromotwa madandemutande, pamaredhiyo show, TV. Zvatova komoni, zvakutoonekwa pese pese. Pose paunotsika zviripo, pose paunofamba zviripo, pose paunomhanya zviripo, pakati ugare zviripo, kuseri kwerwizi zviriko, denga mundege zviripo. Hatichasiyana nazvo bodo. Inzwi randinokuudzai ndo rimwe chete rekuti ungabatire pane zvinhu zvadhiabhori, kubatira pane zvinhu zvaMwari. Ungabatire pazvinhu zvaSatani, ugobatira pazvinhu zvaJesu. Ungabate Bhaibheri zvokwadi uchiti uri kuenda chechi, iwe wambenge uri pamaArtari aSatani. Hazvikwanise kuti zvidaro, nekuti Jehovha unorambidza. Haapindure vanhu vakadaro. MaArtari adhiabhorosi atiisa pakaoma. Kana varipo vakamboona nhamo ya2008 ekuma2000 uko, da ama2000 vakanga vachiri vadiki, havana kuiona. Kana varipo vakamboiona, yaita senhamo yatakuda kudzokera mairi. Satani wakauya kuzotinyengera pakati pa2008 gore ra2022. 2008 kwakambopinda kahurumende kaye komubatanidzwa, zvinhu zvakamboita kunge zvaita nani, zvakambochovha. Mugabe vakakapedza maelection avo, akapinda pakutambudzika futi. 2017 mauto akatora nechisimba akabvisa waMugabe. Vanhu makabuda mukapembera mumigwagwa umu, muchivharira vaida kupfuurawo nemotokari dzavo.
vachienda kumabasa avo, vachienda kumabhizinesi avo, vachienda kunoona hama dzavo. Makavavharira mugwagwa, muchifara, muchipembera, muchirova masamasol. Asi zvino tava papi? Mumwe munoti kuchinja hurumende ndokunobatsira, ko ipapo haina kuchinja here? Handiti yakachinja. Asi yemanje makufamba muchimhanya muchiti haiwa, Mugabe vakanga vari nani. Vari nani pakuti chii imi makavadzinga? Musisavade. Pana nani apa? Nekuti muri kuziva kwamakuenda manje. Saka muri kutaura kuti vamunangagwa vaipa. Hapasi kuoneka kunge pane zvingaitwa. Hurumende iripo, dambudziko renyu rirerutswe. Joko rekutambura ramakatakura iri rive rinoti rerukei. Mihoro yenyu haisisina maturo. Mari yamunotambira haichakwanisa kutenga kuzvitoro. Nyangwe matoro akazara nezvinhu. Munoshaya kuti munoenderei kubasa. Munotofunga kuti pamwe bato rakafumwa Ibvai rinonzi masii matatu richakurerutsirai zvinhu zvichaita zvakanaka. Ndokufunga kwenyu ikoko. Asi zvokwadi andinotaura kuti zvichangonakira vamwe vazhinji venyu muchitambura. Mugoshaya kuti makatukwa naMwari here. Zvokwadi makatukwa. Zvokwadi makatukwa. Sekunakira kwazvakaitira vamwe nguva yekupinda kwamuna nangagwa, izvo zvazvichangoitawo panguva inopinda Rusi. Saka musafunga kuti ndo solution yenyu. Musafunga kuti kupinda kwebato iri ndiko kuchapedza kutambudzika kwenyu. Asi ndinoti zvokwadi kana muchida kutarira kuna Mwari, mhinduro ingangobvako. Vamwe venyu munobva matanga kukaka naro kuti kubvira tichizvarwa isu takanga tichingoenda kucheche. Hatina kana mhinduro yatakambowana kuna Mwari. Makanzwa mutukudzi wakaimbawo kuti tochema zvedu asi mhinduro yaMwari inononoka kuuya. Ine handisi kudaro, handisi kubvumirana navamutukudzi kana nezvamunotaura imi. Ini ndinoti mhinduro yaMwari ichakurumidza kuuya. Asi pane zvinhu zvinodiwa kuti munge muchiita mhinduro iyoyo isati yauya. Pakamboiswa mutemo unobvumidza matraditional healers kuti abatsire vanhu. Zvaitirwa kunzi mishonga imwe yavaiziva vaibata ingabatsirawo vanhu. Zvokwadi midzi yakabva kuna Mwari. Asi zvakanzi matraditional healers akukwanisa kupractice. Kuromba nehuroyi zvauya nevhevhi. Zviri kumboitika seiko? Takati huroyi hupinde here? Takati n'anga idzi dzipinde here dziite zvadziri kuita zvekurombesa vanhu, zvekufa dzichizvishambadza pamadandemutande, dzichitaura zvadzinoda, dzichitozvikudza. Dzinokwanisa kukanganisa hama dzenyu neshamwari dzenyu navavengi venyu. Zvatakataura izvezvo. Pane chachinja here pakati pamunangagwa navamugabe? Chii chapfekedzera pakati apo chakonzera kuti zvinhu izvo zviite
kupfumbira kudai kuti zvingotaurwa pese pese kuti vanhu makutorizota kwazviri, muchafunga Mwari kwada mukabatire pane un'anga kuna Mwari. Hongu zvanga zvanzi ngavati ruzivo rwemidzi yavanavo hazvina kumbonzi uroyi hupinde mashambadzirwo ahuri kuitwa nen'anga dziripo idzi. N'anga idzi dzinokunyeperai kuti ndidzo masolution uroyi, kwete. Makatarira bhaibheri kubva pakutanga kwaro kusvikira kwekupedzisira kwaro, panotaurwa n'anga ndo panotaurwa muroyi. Hakungaite n'anga kusina muroyi, uyezve hakungave muroyi kusina n'anga. Zvoona mani, n'anga kufumbira kwadziri kuita konzero chacho ndechekuti dziri kutokupai uroyi. Dziri kuti muroyane pachenyu, saka mucharamba muchingodzitsvaga muri depended padziri. Chiri kudiwa pano apa ndechekuti active pakubvisa uroyi nen'anga nokushambadzwa kwazviri kuitwa pamadandemutande napamaTV napamaradio station. Patone mashows ekushambadza zvinhu zvakaipa kudaro zvatanga tisingazive pakukura, takanga tisingazvizwi. Vanokunyeperai kuti ndo chivanhu chedu. Hachisi chivanhu. Uroyi hachisi chivanhu. N'anga hachisi chivanhu. Hakuna chivanhu chakadaro. Kunyangadza uvanhu ikoko, itsika dzisiri dzavanhu izvozvo. Totone mweya inozviunza izvozvo, mweya wadhiabhora. Kunzi tinzi tiri vanhu ndokunzi tine imeji yaMwari, takafanana naMwari. Saka kutonzi chivanhu chava kutaura ichi hachisi chivanhu. Kunyangadza zvinhu zvaMwari. Yatibve ipapo, yatisandukei mwoyo yedu nepfungwa dzedu, ite active, toda kubvisa vamunangagwa asi yatitewo tichibvisa n'anga navaroyi, tibvise madumwa avo, tibvise urombo hwavo, tibvise zvose zvinotirangaridza MaAtari adhiabhori. Kanzi muchabudirira, muchaona chiedza chaMwari chichabuda semambakwedza, nzara dzenyu dzichapera. Tanzi vanhu vakabudirira, kwete vanhu vanosvorwa, vanhu varombo. Tanzi vanhu vane uchenjeri, vanochengetedza tsika dzaMwari. Zvoun'anga izvi zvakuparadzanisana, kungoroyana chete, muchitorerana maraki, muchitorerana talents. Ndokutaura kuti munhu unenge watora talent yakadaro inenge isina kumbonzi agoishandisa, saka haangamboziva kuti ingade kuiswe chii naMwari. Mwari ndiye anenge achiziva zvaanoda kushandisa munhu. Kana ukatora raki racho, ungangobudirira zvako kuti zvichangoparara. Dzokera futi pakuda unotora maraki avamwe. Ita pane zvimwe muprofita andinozonzi anodaro, asi ndine experience yekuti ndina vanhu vandinoziva royi vakawanda vanoita izvozvo. Tovataura nemazita pano pashoko. Mavadiwa, zvinhu zvose zvine pazvinotangira. Handisi kuda kuti mungobva pamaArtari ehuroyi nen'anga, zvimwe zvose zvinonyangadza Mwari zvamunoita izvi, zvehappy izvi, zvokuromba, zvokuroya, zvokuuraya, zvokutuka, zvezvinhu zvose zvinonyangadza Mwari zvamunoita pasi pedenga, kuti muzive chamunofanirwa kuripesa nacho zvinhu izvozvo zvamunenge maita. Kudaro handingakusiyei musina mhinduro. Kuudza kuti iseries, tapinda mazviri one by one, tichitaura, tichitsanangura.
Asi nhasi uno ndoda kuti munoverenga Isaya 59. Mukaverenga zvenyu kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 10 munenge maita basa chairo. Kutangira ipapo, nekuti pana Isaya 59 urongwa hwedu hwose hwataita tichange tichitangira ipapo kuenda mberi. Mwadiwa, Mwari ngaakutungamirire kwenemi. Okusiyirai pano tosangana muchirongwa chinotevera. Ndini wenyu muparidzi anoti